Madokachere mabuja tauya anonhau dzanyasi zuva rochimakumi nopfumba mwedzi uno waNdira. Chamisa kutoreketai kutoti ZANU-PF waakuwawarira upenyu hwache kureketa kuno kubva ipo asiya bato roCCC. Ari kureketai kutoti akawaita kuvatsvata chaiko, saka waakusaya kuti womuita sei zvokutoti waakuwawarira upenyu hwache. Regai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asi mukatetekera masoko akareketiwa naye Kirisi Mutsvangwa paagoita mureketo wachina akadzitape ari kundoreketa zvokuti Chamisa chino achibva aita kufara kuratidza kuti bato ravo riri kufara chaiko kuti kwai ZANU-PF vanhu vari kuwira kodzero dzavo mubato roCCC wakazohwina. Ukaona uri kufarirwa kuroverwa manjano ZANU-PF mbocheuka uzvibvunze kuti kohoko zvaita sei. Tirambe takaringa apa bato iroro CCC riri kusaiti kwaTshabangu wagoreketai kutoti waisa Nqobi zita mlilo kuti ndiye aite mureketeri webato. Wari kuti mangwana ndipo wachagoita musangano wokutsvaka kuti woisa anipo kare kuti avatungamirire. Hino akaisimudza iyi ichaita kugwanawo chaiko. Tirambe takaringa. Asi manyongori ariko kubato roCCC ari kuramba achinetsa kureketa kuno. Avo wakabisiwa musarudzo dziri kuuya dzinodare guru munyika waakwidza nyaya yokuendesa kudare guru kuti zvirambidziwe zvibisiwe. Wari kureketa makwai wagototi Tshabangu ari kuenda bakopikisa izvo zvavaendesazvo kureketa kuti waakubenutsiwa. Chanja chopfene. Regai tirambe hedu takaringa. Kune vamwe vari kureketa kuti mukwananzi Promise ndiye azviisa kuti ndiye akutungamira bato roCCC wachimirira kuti wagoite congress pokare nokuita zvokubenutsa vanhu vanga varipo mugore ra2019 kucongress yokugweriyo yeMDC Alliance. Mabuja hwendo huno heno. Regai tirambe takaringa. Apa wamwe wana MP waakuhwanda nokagumwe manje kureketa kuno kwai tiri kuenda kotsvaka kuvanhu kuti toburika chere mudare reparamende kana kuti toramba tirimo. Wamwe wagototi izvezvi kureketa kuno takasenzesa mari dzedu takazodii. Watadza kuziva kuti dai wanga wandori wega kunyange wano makutukutu omari waindojiwa dai wanga wari bezita raChamisa. Kuno zvaakaburika mudaremo zvaakaburika mubatoro iwe wari kuti aiwa tiri kumira pana Chamisa magumira paari sei kana muri kuita zvokubato raasisiripo. Regai tirambe takaringa. Munhu badzi aburika pachena kutoti aiwa ndichazvidaba ini ndiFadzayi Mahere abva aratidza pachena kuti aiwa anoda zvinhu zvinoita manyongori. Regai tione kuti iyo zvinotekaira ano papi. Wamunangarwa wariko kuItari kwaizvezvi kureketa kuno Kembo Mohadi ndiye ari kutungamira nyika akasanobata wamunangarwa pawariko kunyika yoItari wari kumusangano woItari noAfrica Italy Africa Summit. Pai kuno watungamiri wenyika vanotosvika 13 asi nyika dzitoriko dzomuAfrica dzo dzinosvika 24. Idi regai tione kuti kune chinoburika chere. Mune imwe nyaya gurukota rinoringana zvofundo yevapwere ragoreketa iro kutoti taakutoda kuchinja mapepa izvezvi kuti vanhu vari kutungamira zvikoro vanhu vano maPhD basi kwai zvikoro maheadmaster akufanira kunge ano maPhD. Mabuja tatazviona baizvo kwai vanhu vese vari kutifunzira kurairidza izvezvi pazvikoro zvinopa madiploma wachabvumirwa kuti watopinde kofundzisa. Regai tione kuti zvinopera sei. Asi kana wakazviita izvozvi kunenge kuno kugeda kwomeno pokare nokutoshomeka kwevanhuwo wavanenge vachida kuti wapindewo. Regai tirambe hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Mapurisa agoreketa kuti kuno vanhu 6 vapfa kubva musi mugore paitika tsaona iyo bhazi riya roAVM papodzipo nokamotika kavhitsi. Mweya wakapfainga izoro remurugare idina yawe. Izvi zvinoita kuhwadza chaiko.
ticharamba hedu takaringa kuti wachabudisa chere mazita yacho kuti ndianani. Jobho zikara izvezvi nyasi aenda kudaro dzimhosva, asi nyaya yache yenge indoripo pakungwika kuti zvaakabatwa nomhosva wane chokureketa chere kuti mutongo wacho uderedziwe. Saka kwai mangwana masikati ndipo wanofanira kuti wauye zviite zviri nani, wanyepiwe kuti mutongo wacho ari kupiwa mutongo wakaita sei. Apa chanakidza magweta aChabangu ayeurira Nqobani ndiwo wanga waripo. Unobva waita kuona kuti chanja chiya chopfene wamisa mukona idi Jobho uya, wabva waitawo kureketa kuti right izvezvi kana uri kuda kuburika chibva waita zvatiri kuda. Unobva watoona kuti sei watanda izvezvi manje. Mabuja rekai tirambe takaringa kunoita tsvimbo nodohwe idi, ticharamba takaringa tichikunyepai. Kuguta roHarare noZuro manhoko kwagoita mwoto wakagwarasha musaiti mojoina city. Zvakaita kunyangara. Wamwe vanhu wagotodaridzirwa harayo tikawa kuenda kopaza wachipa zvavo umbavha hwemunyika medu hwakaita kunyangara hunonyadzisa. Unosaya kuti chii chaizvo chiri kuitika chaiko nowanhu. Hedu tirambe takaringa kwazvinenge zvichienda, tikundoshira kuti mapikicha ataona mapurisa anokona kuboyawo wairi kana watatu wasungiwe wabatiwe nomhosva. Kambani iri kuwaka kumanhize iyayo Dinson Steel kwai yagoisa izvezvi kunyorerana pasi kune imwe kambani yokuChina kuti wagowavakire tambo dzinodhonza magetsi makurukuru 400 kV kubva kunzvimboyo kwekwe kuuya iko kumanhizeko. Tikaitiramba takaringa tiri kuti makorokoto. Tikaringadza mutambo wekiriketi wapfana waye wagoenda kumutambo yo pasi rese iri kuitirwa muSouth Africa. Wakaenderera mberi nokuhwina kwawo wakatosvika kuzvikwata zvitanhatu zvokupedzisira Super 6 pachirungu. Tiri kuti makorokoto. Wachatanda kutamba zuva rochima-30 noribodzi 31 January. Kudoka kwamangwana kumusi wechitatu ndipo wari kutanda wotamba noSouth Africa, wozotambapo kare pamberipo tinge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitikaira sei. Takandobata mutambo wekiriketiyo Prosper Utseya kwai utoenda kosiya mutambo. Basa rache raari kuita ari kurairidza icho chikwata achiri kutamba muSouth Africa chino chowapwere wari pasi pemakore 10 kuti aende kuAmerica kune inonzi Cricket for Cubs. Tataikiwa idi kwai anga ari kuita tuzvinu. Aiwa rekai tigoona kuti zvinombopera sei. Tiri kuti makorokoto kwaari. Tikaringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa kwai izvezvi kunzvimbo yoZakaria Park kwaita vanagororo wauya kopfura vanhu, wakapfura mumwe anosenza kukambani yoRand Water. Novamwe wanga waripo ipapo wagwarashiwa zvakaita kunyangara chaiko. IEC kureketa kuno yagoti aiwa tanhadzirira kuti kupera kwesondo kuno vanhu vauye muso mugwera nomuso sondo konyoresa mazita yavo mubhuku royare wavhoti. Rekai tione kuti zvinoita sei. Wabi edu wanowanzoita zvisvinu, saka tinoramba takandoringa kwazvinenge zvichienda. Apa musi maimane atotanda izvezvi kutsvaka sarudzo dzache, kutsvaka tsigiro zvesarudzo dziri kuuya ari kudawo kuita mutungamiri wenyika. Rekai tione kuti anozvikunda chere zvaari kudazvi kana kuti paribe. Apawo Mali, Burkina Faso neNiger wareketayo kuti wachadaba zvokuramba wari mubato ronyika dzokumatoka zuva kuAfrica roECOWAS. Wanyanya kuita kusikinya tukono kweECOWAS kuti ticharamba hedu tichiringa kuti wanenge wachiperera papi nyaya dzacho. Tikaringa dzomutambo yoAFCON, Cape Verde yahwina nyasi yatopinda kuenda mberi kunyika sere dziri kusara kubatana noNigeria, Angola, Guinea, DRC. Tikuti makorokoto. Rekai tione kuti zvinonga zvichipera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepayipo. Mabuja rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.